mutungamiriri weopposition munyika yezimbabwe Vanelson Chamisa vanoratidza kuti aiwa mashoko anotaurwa nevanhu kana kuti criticism anorisivha kubva kune vanhu vanga vanhu vanotungamirira vari opposition kana vanhu vethe ruling party. Nelson Chamisa aratidza kuti aiwa iye anoramba achingomubva forward. So amoziva nhau yanonyanya kukritisaziwa nayo inhau yekushare mabible verses. Saka mina mashoko ataurwa naNelson Chamisa muzara nhasi achishare aiwa muzara nhasi paweekend inodiwa subscribe like botina on the bell icon. Tipina bhaindo pake Nelson Chamisa anonyora achiti the whole duty of men, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of men. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it is good or whether it be evil. Vanyara nevhesi yacho but Sabbath blessings #God is in it. Tona Nelson Chamisa aiwa nhau iri yakunetsa panapa mazuva ano nyapa express inhau yemabible verses aiwa that tag rekuti #God is in it yanya kukritisizwa nayo nevanhu vachiti aiwa Nelson Chamisa asking for ma-acts eviolence kana kuprotesta kana kupetitiona kana kuratidzira izvo zvatuma kuti Nelson Chamisa akuramba ari silent kwazviri achiona izvi zvisingabetseri. Nelson Chamisa ari kumirira time achiti aiwa savagari munyika yeZimbabwe, let us be patient. Aiwa Kenani yakusvika, vakomana ngative vigilant. Vangabuda zvavo vakomana, vangabuda vachienda kuThe ruling party, vakomana vemapockets vanenge vachida kuti mari dzavo dzingopinda muhomwe chete vagoita zvinenge zvichidiwa neThe ruling party. But Nelson Chamisa anorambira pashoko rake achiti aiwa we are waiting for change munyika yeZimbabwe, change inowisiwa nesu vakomana opposition. Tudze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pemashoko ake anotaura achishare muzara nhasi. Pinda kumail section medu musana subscribe kulike wachina turn on the bell icon.